Mr. President. Mr. President. Levels na fanta kanti shikira padeni nechekumateni hanzi ndauya kuzotamba newe hani ndikati po chingopindira mudheni kasingazive ndanga ndiri wani zvikanzi uya timbotamba kutabheni ndikati mwaya ndine kamwe kanyowani ndobva ndamu kuita kumu ndakanzwa bebi akutanga kufemereka ndikati ukufema asi wanga uchimanya zvikanzi iwe nsiye mane iwe iwe hansikuzvida mane iwe kana zvakadaro tamba kwacho ngatimire iwe nsiye mane iwe iwe hansikuzvida mane iwe kana zvakadaro tamba kwacho ngatimire ndichimuona ndakagaya chimurenga vakareva chimbwido akasviba matsakutsaku anga achipenya gidi rangu ndobva ndatokoka ndikati maya tichata zvemabhunu mira kuda kuita zvechipfinu nhasi wawana ndiri muchiki ranga rava vhiki ndirimo muchiki zvikanzi iwe nsiye mane iwe hansikuzvida mane iwe kana zvakadaro tamba kwacho ngatemire iwe nsiye mane iwe hansikuzvida mane iwe kandisvikira padheni nechekumateni hanzi ndauya kuzotamba newe hani ndikati po chingopindira mudheni kasingazive ndanga ndiri wani zvikanzi uya timbotamba kutabheni ndikati mwaya ndine kamwe kanyowani ndobva ndamu kuita kumu ndakanzwa bebi akutanga kufemereka ndikati ukufema asi wanga uchimanya zvikanzi iwe nsiye mane iwe iwe hansikuzvida mane iwe kana zvakadaro tamba kwacho ngatimire iwe nsiye mane iwe